Today guys, handisi kufara, handisi kutombofara zvachose. Pane zvimwe zvinhu zvatinofana kutora serious, kozoita zvimwe zvinhu zvatinoita mafanisi nazvo. Panowira dambudziko guys, patinowana matambudziko, tinofana kumira as one. Tinofana kusimuka tese, tobatirana pamwe chete, then tobetserana. Tobetsera uyo awirwa nedambudziko. Guys, nyaya ndinayo nhasi ndeyaholiday. Inova nyaya inosiririsa. Inosiririsa because seZimbabwe, sevana veZimbabwe, tinobayikana nemwoyo kurwadziwa kuti madzikoma edu, macelebrity edu vanotitungamirira, kana vachipinda mumatambudziko akadai, kana vachipinda muhondo dzakaita sedzidzi, ko isusu vapfana tinozvitora sei? Tinodini nazvo? Guys, tinongokumbira semhuri yeZimbabwe kuti tibatirane pamwe chete panguva yakaita seiyi yasangana naholiday, kuti timunamatire, nokuti mukomana wamukati right now. Vari kumukansela kurehab, vari kumukansela, vari kutaura naye kuona kuti chii, angava here madrugs aari kubata mukomana, angava chii chaari kutora. Guys, we say no to drug abuse. Say no to drug abuse. Say yes to Jesus. Sezvinotaurwa naProfeti kuda kwaShe Jose. Vari kuti say no to drug abuse. Because izvezvi zviri kuitika, nyaya yaisi kubata holiday, iri kutobata even vapfana vazhinji vachada kutevedzera izvozvo. Zvinova zvisiri right. So handisi kufara guys. Siyanai nemadrugs. Siyanai nemadrugs. Kune ese maghetto youths variko vari kundinzwa, siyanai nemadrugs. We say no to drug. No to drugs. Say yes to Jesus. Say yes to Jesus. Mwari ndiye ega anokwanisa kukubetsera. Hakuna madrugs anokubetsera anokubvisa stress, but madrugs anokutopinza mune dzimwe hondo. So handisi kuziva kuti holiday madrugs or maspiritual attacks, but we have to pray for holiday nekuti Mwari dai vamusunungura muhondo yaasangana nayo, mumatambudziko asangana naye. So mukomana izvezvi aritori mukati, wish him the best kuti dai arecover, adzoka panzvimbo, atifadza semafans ake, because holiday anogadzira music inonakidza. His music is very nice. I enjoy his music. So guys, I'm just saying, let's pray for holiday. Let's pray for holiday. Thank you guys. Stay blessed.